tungamira uri pedyo naKristu vatewe riva Jesu vaneti vanofara mzimu unodaiza watiwa fambi uyanditewe rekumusha unesudzesenguwa unoda kubatsira musatisiye tegati kufamba nimadabudzo rinouya moyo yedu Baba moyo yedu inozonetsa watiwa fambi uya nditewe kumusha yedu mazuwa emabasa apera basi kunozosara kuyendako kudeka kufunga mazita kuti zotanyorwa wati wafambi nditewe kumusha. Toda kukwasai panguva ino yatasangana zvakare kuti tidzidze shoko raMwari. Tiri mubhuku redu irori remuna Daniel. Totenda kuti tiri kubata zvimwe zvishoma apo nepapo zvingatibatsire kuti tirarame semaKristu akamirira kuuya kwaJesu kwechipiri. Chava nenguva yekunamata muchidzidzo chedu chanhasi. Baba wedu vari kumusoro kudenga, totenda panguva ino kuti matiunganidza kuti tinzwe shoko renyu nekutibatsira. Chitipai zvamunoda kuti tinzwe mukati meshoko iri. Tonamata zvose muzita renyu rinogara nekusingaperi. Amen. Last time, nguva yapfuura takataura pamusoro pemurume anonzi Belshaza muchapter 5 yaDaniel. Belshaza takapedzera taona kuti akanga aita zvisina kumboitwa nevamwe. Belshaza anopfuurira pakasirwa nevadhara, zvisina kumboitwa nevadhara. Ndo zvaakaita. Bhaibheri rinoti iro akaita mutambo wokufadza vamambo vake kana kuti vashandi vake kana kuti leaders vakanga achishanda navo. Ndo patakataurirana paya musuya kuti ngatingwarire kuita zvinhu zvekusvakira mbiri nekufadza vanhu. Takaona sekuti Belshaza haana kukopa kubva pakaperera mashoko amudhara Nebhukadhineza ekupedzisira. Tikati dai akatora mashoko aya, zvimwe nguva mukati meBhaibheri nyaya yake yainyorwa nerumwe rutivi rwatingadai tiri kuverenga pamusoro pazvo, nekuti Nebhukadhineza pakunopedza kwake kwechapter 4 anopedza achiti ipapo Mwari
wevakomana ava anofanira kunamatwa, anoburitsira pachena kurumbidza kwake kwaMwari wazvokwadi. Asi Belshaza paanopinda papicture, kana kuti paanopinda pakutonga, he does exactly the opposite. Takawirirana kuti mukati menguva yatiri kurarama, kana tiri kuverenga bhuku raDhaniel sebhuku rechiprofita, zvinoreva kuti tichafanira kugadzirira kuona zvimwe zvinhu zvatisina kubvira zvatakaona, kana zvimwe zvinhu zvisina kubvira zvakaitwa kunyange nevamwe vanhu vataifungidza kuti havanamati. Pane zvitema, pane unhu, pane mitemo, pane zvakawanda zvichaitika zvekuti kana wakatarisa unoti vekare havana kumbosvika ipapo. Bhaibheri rinoti iro, tichiverenga mukati mebhaibheri shoko raMwari, pana Daniel chapter 5 vhesi ya4 inoti, vakanwa waini vakarumbidza vaMwari vendarama nesirivha nendarira nedare namatanda namabwe. Saka kusvorwa kwaMwari pakunotora midziyo iyi kwakainda kunokwidziridza kana kunamatwa kwavaMwari vesirivha nendarama nendarira nesimbi nevematanda nemabwe. Kazhinji mukatarisa pese patinotsvaga kufadza vanhu pane kudzikisirwa kwaMwari. Vhesi ya4 iri kuti ivo vakatomwa waini, havana kurega kumwa waini. Ndoda kuti tingopenda epicture panapa yekuti Belshaza paanotoenda munotora midziyo, it seemed all fine and all unchallenged. Vakatofamba vakaenda vakatokinura midziyo yakanga ichitorimo, yaitopa mwene semudust nerimwe midziyo yakanga iripo, but nothing happened. There was no lightning in that room. Hapana chakachinja pamidziyo iyi. Pamwe maitombori neimwewo futi yegold, since Babylon was the golden city. And moreover, midziyo yanga yakaiswa mumba yavaMwari veBabylon. So Babylon being the golden city, there could have been some well-polished gold there, as compared to midziyo yakabva kutembere yenhapwa. So ndoda kuti nditende kuti in terms of gold hwacho, there was no much difference pamusoro pegold rakanga riri mutemberi yanaMarduk nevamwe vaMwari muBabylon. The only difference which was invisible was that iyi midziyo yaiva yaMwari mupenyu. Saka pakunotorwa kwayo, God did not even flash out his divinity. Dai zvaibvira, dai ndandirini pakadeclare Belshaza kuti midziyo inotorwa, dai ndandirini Mwari, ndaitanga kushinyira midziyo ichiratidza kuti midziyo mutsvene. Mwari aifanira kuita zvikuru because simba racho Mwari vanaro. But God did not even thunder. God remained quiet. Midziyo yakambourayisa vekare, munoziva zvinhu zvaMwari izvi, zvinhu zvekuti pazvaibatwa nevasikafaniri kuzvibata zvaifanira kudonhedza vanhu. Uzia paakabata midziyo paakapinda mukati metemberi achinopisa rusenzi muchapter 26 yebhuku ramakoronike, paanopinda mukati anobva amira maperembudzi. Uza paanonobata areka anofa. Muchaona kuti paibatwa zvitsvene pane zvaiitika ipapapo. But in this instance, God akaramba akanyarara, Mwari vakaramba vakanyarara, havana chavakataura. Midziyo inouya zvikanzi nevhesi 4 vakamwa waini, zvoreva kuti vakatomwapo. Mwari haana kuvavhara kuti vamwire midziyo, vakatonwa
mumidziyo yechidyo. Vaimwa nemaconcubines avo nemadzimai avo. Vanhu vari kufara zvikanzi pata hainganakidze tisati tamwira midziyo yakabva kuJerusarema. Regai ndikuudzei vana vaMwari panguva inei. Dzimwe nguva yake Mwari anoramba akanyarara. Mwari anoramba akanyarara. Jona achitora chikepe paJopa ari kutiza pamberi paMwari. God did not sink the boat. Mwari vakadai vakangomisa bhoti yakamira isina kwayakaenda. But Mwari vakaramba vakanyarara. Mwari havana kutaura. Pfambi dziri mukati mepati dziri kufara dzakabata midziyo yakuJerusarema. Vari kufara vachiisimudza. And it seemed that the slavery was almost complete. Regai ndikuudzei vana vaMwari panguva inei kuti pamazuva atiri kurarama aya, as we move towards the end, we will see funny legislation ichiiswa mukati medzinyika. Tichaona zvitsvene zvaMwari zvichibatwa. Tichaona zvakawanda zvataifungidzira kare zvekuti kunyangwe vanhu vakare vakanga vachinamata vasinganamati Mwari wazvokwadi, dai vaimutswa vaikuudzai kuti izvi hatisingaitezvi. Asi mazuva atiri kurarama anaya vana vaMwari, pamazuva ana Belshaza, vanoda kufadza chaunga. Pamazuva ana Belshaza, vanoda kufadza vavanotungamirira. Pamazuva ana Belshaza, ada kufadza vavanoshanda navo. Pamazuva ana Belshaza, vanoda kufadza vanoda popularity more than principle. Pamazuva akaita seiwayaya, zveshuwa vana vaMwari miromo ichasvika pazvitsvene zvaMwari. Mwari haarambidze kumuwa kwazvo, anoramba akakanyarara. Shokorotiro wakaita izvi, ndikaramba ndakanyarara, ukafudza kuti takainzana. Wakaita izvi, ndikaramba takanyarara, ukafudza kuti hatina kusiyana. Ndoda kuti kuvana vaMwari panguva inei, ngatizivei kuti chimwe chinhu chatichafanira kuona mubhuku raDhaniel, kana takubata maaspects eprofesi, tichaona masystems achasimuka achiita zvikuru zvinomhura zita neutsvene hwaMwari. When the holiness of the holy things of God will be challenged, then we will know for sure that the very end is coming to an end. Tiri kuona vakomana vari kunwa, Mwari vakanyarara. Vakomana imboonai picture iyi nevasikana. Mwari varikatarisa, imbofungidza dai wanga uri iwe kana ini. Uri kuchallengewa divinity iri muna Mwari. God could have just spoken and it could have happened, because he did it in the past and things stood still. Mwari pane pavakataura zvikaitika. Herod mumwe musi anongonziye mataura saMwari. Herod haana kuti munenge maona mune point. Kwenzi Herod akangogutsurira bedzi, honye dzikamupedza akagara. But on this day, when the grace of God visited Babylon, Nebuchadnezzar, munyasha dzaMwari dzinomuputira mumisikanzwa yake yose. Muchapter 2, Mwari amushanyira. Muchapter 3, waita nharo naMwari, Mwari wodzoka omuratidza kuti Nebuchadnezzar, hatina kuinzana. Nyaya waita yemoto iyi ndine umwe moto futi unonyaradza urapo. Nebuchadnezzar aona zvese. When he was fully defeated and he gave in his soul to God, Nebuchadnezzar anoti, the only God who should be worshipped is the God of heaven. But Belshazzar anouya manje, in the forest and multitudes of all these testimonies, anouya obva ati hatite mutambo, ngatinwei, endai munotora zvitsvene timwire imomo. Inzwai vana vaMwari, tiri kurarama pamazuva ekubatwa kwezvitsvene zvaMwari. On this day, the deacons were not touching these things. Havazi vakatakura. On this day, vaprista vanga vasipo. On this day, hakuna akanga achibata. But ndoda kukuudzai kuti vana vaMwari, Uzia aiva mwana wemuJudha, aiva mwana wemunhu waMwari,
But paakabata zvitsvene achida kunopisa rusenzi, leprosy struck him there and then. Uza the same thing. Areka aitogara kumba kwavo, zvaiva zvekumba kwavo izvi. But when God's grace located Babylon nemadzimambo ayo, vakatendera kuti patobatwa, Mwari ndobva varamba vakanyarara. But nekuda kwekuti Belshazzar had taken it too far, kunonzi vakatotora vakanwa. Bhaibheri robva rati panapa, vakati vanwa, vakarumbidza vamwari vavo, zvikanzi zvino nenguva iyoyo minwe yomuruoko rwomunhu yakauya ikanyora pakatarisana nechigadziko chemwenje pasuo remadziro eimba yamambo. You see kuti in this issue, panonzi vanhu vamwa, zvikanzi pakaonekwa ruoko minwe ichinyora pamadziro. Painonyora pamadziro, yakanyora pakanangana nechigaro chamambo. Prophetic book raDaniel rinoratidza pachena kuti it is a struggle between umambo hwaMwari nemadzimambo erino pasi. Nekuti muna Daniel munobuda pfungwa inotiyo, the all sovereign God, Mwari nevanhu vake, against madzimambo anopera. Saka Mwari in his mercy ari kufambisa from one stage to another. Chimurenga kana hondo iri kuitika naMwari wekudenga nemadzimambo erino pasi, nesu vatendi vakasiyana-siyana, vafundisi vese vanhu vane power. It's either we are on the side of God or we are on the side of the kings of this earth. Kunonzi Mwari anonyora ruoko runonyora pamadziro, rwanyora pamadziro, sei rusina kunyora pamberi pevamwe vanhu vose? Why? Nekuti Bhaibheri rinotiro muna Daniel chapter 2, musoro wakanga uri wegold, waiva umambo hweBhabhironi. Chipfuva ichi waiva umambo hweMedo-Persia. Ndobva tawirirana paya pano pachiunu tikawirirana kuti iGreece. Ndobva taona kutsoka uku kune iron uku, ndobva taona mpambare kune iron, ndobva taona kutsoka uku kune iron and clay. Zvikanzi ipapa pakazoonekwa dombo manje rakapwanya umambo hwose uhu. Dombo riya ndobva razadza pasi, umambo hwaro ukazadza pano pasi. Meaning to say, when God is coming, paachauya kuzoita judgment for this world, achauya kuzodzikisa umambo huri pano pasi hunopikisana neumambo hwaMwari. Nekuda kwemusi uyu manje, when God wanted to visit Babylon, when he wanted to set his captives free from Babylon, mambo vakanofarisa, ndobva vanotora midziyo yakanga iri yekutemberi, ndobva vamwira pamidziyo iyoyo. Vamwira pamidziyo iyoyo, ruoko ndobva rwanyora pamadziro. Ndoda kukuudzai vana vaMwari panguva ine, kana nguva yekubuda yakwana, pane vachafarisa. Kana nguva yekubuda kwevana vaMwari mukati mecaptivity erino pasi, pane zvinhu zvichaitwa zvichatokonya hasha dzaMwari dzekuti he will declare the end for the kingdoms of this world. Bhaibheri riri kuburitsa pachena kuti ruoko rwakanyora pamadziro pakanangana namambo. Mukaona ruoko rwanyora pamadziro vana vaMwari, zivai chinhu ichi, pane zvaakuda kuita, pane vafarisa. Nekuti ruoko rwaakunyora pamadziro, nekuti midziyo yezvitsvene yaakubatwa. Kanikotaura zviviri zvitatu pamazuva atiri kurarama nhasi. Zvitsvene zvaMwari zviri mushoko raMwari. The Sabbath is holy.
sabata idzvene, muchato mutsvene, chagumi chitsvene. Mwari anotaura pachena pamusoro pezvinhu izvi. Mukaona mavhiews edu nekutaura kwedu nekudzidzisa kwedu kwakuita temba nezvinhu izvi, kwakuita temba nemiviri yedu nekuti tiri temberi yaMwari, kwakubata zvitsvene zvaMwari. Vana vaMwari mukaona panyika paakuitika izvozvo, ruoko rwaakuda kunyora pamadziro. Mwari haarambidze kuti miri iende madrugs, anotorega vachisvuta nekuti vana Belshaza vakatomwa. Mwari haarambidze vanhu vachienda vachiurayana, haarambidze. Mwari anotarisa zvake zvichiitika. Vanhu vanobvunza mukati mekurarama kwatiri kuita nhasi, Mwari varipiko vanhu vachitambura nekutambudzwa zvakadai? Vanhu vanobvunza, nhai Mwari muri kupiko? Kenza ichiuraya vanhu venyu. Vanhu vanobvunza, nhai Mwari muri kupiko? Pasi rese rakazara violence. Paine vanhu vari kuuraya vanhu willy nilly, vachiuraya zvavanhu. Mwari muri kupiko? Vakadzi vachitambudzwa nevarume. Mwari muri kupiko? Varume vachitambudzwa nevakadzi, vana vachitambudza vabereki. When the ordained holy things of God are challenged and touched, kana zvakubatwa vana vaMwari, ruoko rwaakunyora pamadziro. But unfortunately, whoever in these deals akaisa legislation kana achaisa legislation yekuti izvi zviitike izvi, Bhaibheri rangu rinondiudza kuti iro rinotaura pachena zvikanzi, kana paine mumwe achadzidzisa vadiki ava kusachengetwa kwemurayiro mudiki uyu, umwe womurayiro achava muduku muushe hwaMwari. Inzwai vana vaMwari, tiri kurarama pamazuva ezvitsvene zvichibatwa. Unoziva ukatarisa the way drugs have destroyed lives. Ukaona vana vakadhakwa, you need to think in the shoes of a parent. Kuti nhai vaMwari, so what is next for our children? But ndoda kutaura chinhu ichi. As much as I know I'm not condoning our children, handisi kusapota kuti vana vedu vari kudhakirwei. But ndiri kuti nini, behind every drug, pane munhu wechemistry ari ikoko. Drugs does not come from somewhere. Pekuta hapasi pane rinopasi. There is somewhere learned cooking and mixing those things to make a market out of our children. When their bodies are so destroyed, zinonzi neshoko raMwari, miviri yenyu itemberi yaMweya Mutsvene. Pazviri kuparadzwa nekubatwa kwemiviri iyoyo yatoti mitsvene, God is watching. Soon the end will write on the wall. Pane vari kugona kumixa zvinoparadza vanhu. Vamwe vari kugona kumixa zvinoparadza, ari mabhomba, dziri pfuta, ari mapoisons, ari whatever. People are being attacked from all over, but regai ndikuudzei vano, mukaona zvaakuitika Belshaza afarisa kudai so, watch the walls. Madzimambo erinopasi, mukaona vakuronga kuchatisa zvisina kunyorwa mukati meshoko raMwari. Pamuri kuita izvozvo vana vaMwari, mota dzakanaka nendege dziri kubhuruka mukati madzo. Ndoda kutaurirai vana vaMwari, kana muri kunakidzwa nezvamuri kuita, keep watching. Muchimbowana kumbotarisa kuti kumadziro kwakamira sei. Very soon the end will write on the wall. Pakanangana nemi, ukaenda muchapter 7 yaDaniel, unozonzwa manje kuchinzi, in the days of these kings God will set up a kingdom. Bhaibheri rotaura pachena kuti pamadzimambo iwaya, tichazozibata nyaya idzi kumberi, ari kurarama pamazuva iwaya, ndo pamazuva achagadza Mwari umambo hwake. Asi munofanira kuziva, umambo hwaMwari husati hwagadzwa, vana vaMwari vasati vabuda, pane vanofanira kumbofarisa. Pane vanofanira kumbofarisa. Pane vanofanira kumbobata zvitsvene. Chechi dzaMwari dzinofanira kupersecutwa. Zvitsvene zvaMwari zvinofanira kusanganiswa nesiri zvitsvene. Vanhu zvitsvene zvaMwari zvinofanira
kubatwa nenzira yekuti kana wakatarisa vekudhara vanokudza kuti hatinombozvibata, but regai zvibatwe nekuti nguva yekubuda yava kuswedera. Zvikanzi vhesi ya5, vhesi ya5 taiverengai. Zvikanzi ipapo chiso chamambo chakashanduka, maari pfungwa dzake dzikatambudzwa, zvipfundo zvechiuno chake zvikasununguka, mabvi ake akarovana. Mambo akadanidzira achiti, vauye nen'anga. Nebhukadhineza handifunga kuti vanhu ava vaizombovadaidza, because vakambotadza muchapter 2. Iye akudzokera futi kunotora zvisina zvakasiyiwa nevadhara navakaradhiya navafemberi. Mambo akataura akati kuna vakachenjera veBhabhironi, ani naani angarava izvi zvakanyorwa akazvizivisa kududzirwa kwazvo, achafukidzwa nguo tsvuku nokushongedzwa neketani. Batai mashoko aya, yendarama pamutsipa wake, uye achava mubati wechitatu paushe hwangu. Ipapo vakachenjera vose vamambo vakapinda, asi vakanga vasingagoni kurava zvakanyorwa kana kuzivisa mambo kududzirwa kwazvo. Zvino mambo Bheshaza akatambudzika kwazvo, chiso chake chikashanduka maari, namadzishe ake akakanganiswa. Pati ndobva yatovhiringika. Zvanyorwa achidaidzai n'anga dzitipindurire, dzatarisa n'anga dzatarisa kanzi apa hatina anza apa. N'anga dzemuBhabhironi dzava dzakanakira kuti dzaitaura chokwadi. N'anga dzemuBhabhironi dzava dzakanakira kuti dzaitokunda vamwe vafundisi vari kurarama mumazuva anhasi, ekuti hatikwanisi kutaura chokwadi chekuseparata zvatinogona nezvatisingagoni. Ava vari kutaura pachena kuti izvo hatingazvigonezvo. Zvikanzi ipapo manje pavhesi ya10, vahosi vakapinda muimba yomutambo nokuda kwamashoko amambo naamadzisha ake. Vahosi vakataura vakati, imi mambo, raramai nokusingaperi. Pfungwa dzenyu ngadzirege kutambudzai, chiso chenyu ngachirege kushanduka. Mushe hwenyu muno murume ane mweya waMwari vatsvene mukati make. Pamazuva ababa venyu achiedza nezivo, ababa venyu chiedza nezivo nenjere zvakafanana nenjere dzavaMwari zvakawanikwa maari mambo Nebhukadhineza baba venyu. Ivo mambo baba venyu vakamuita mukuru wavachenjeri nen'anga navakaradhiya. Zvikanzi kutoenda un'anga uku majamba protocol. Nebhukadhineza paanga achitonga, idzi n'anga dzaasingadaidzwa uyo asingazive. Saka uyu ndiye uyu akanga ari mukuru wetimu renyu ren'anga idzi. Zvekudai mamatobvunza uyu zvaita. Zvikanzi nokuti vakaradhiya navafemberi, nokuti kuna Dhanieri akatumidzwa Bheriteshazari namambo, kwakawanikwa mweya wakanaka kwazvo, nezivo, nokunzwisisa, nokududzirwa kurota, nokubudisa mashoko akavanzika, nokusunungura fundo. Zvino Dhanieri ngaadanwe, iye achakuzivisai kududzirwa kwazvo. Muri kuona kuti Dhanieri ari kudaidzwa when everything else and everyone else has failed. Bhuku raDhanieri paticharidzidza tichienda mberi, muchaona kuti zvinhu zviri kuwira pasi rese nhasi, matambudziko ari kuwira pasi achinetsa madzimambo erino pasi. Vainda misangano yakawanda madzishe erino pasi aya, vainda munzvimbo dzakawanda, vainda makongresi, vainda akawanda erino pasi, masamiti ekutura kugadzirisa kuti pasi rino ratiwirane. Pamwe pacho chiri kuita kuti zvitiwire vana vaMwari misikanzwa. But unfortunately, mambo vari kunetseka nezvinhu zvanyorwa pamadziro. Pane kuti vatendeuke vanoda kutonzwisisa, vari kungorohwa nehana. Havazi kuda kuti vodaidza n'anga dzakatosiyiwa naNebhukadhinezari. Nebhukadhinezari paakafa akasiya Daniel in charge, but for his own reasons Belshazzar chose to ignore the real prophet in his midst. Panyika yatiri kurarama pane zviri kuwira nyika, but rombo rakaipa panyika yatiri kurarama. Nyika yanhasi iri kufara kutsvaka maanswers kuvanhu vasina masolutions emaevents akanyorwa naMwari mukati meshoko.
vamwe vari kumhanya kune zvefinance mueconomy, vamwe vari kumhanya kune zvearmy kumasoja, vamwe vari kumhanya kuzvirwere, vamwe vari vana vaMwari regai ndikuudzei, the writing is now on the wall and no one can interpret it except those who have the truth that comes from God. Vane chiedza chete chinobva kuna Mwari ndo vane simba rekuzivisa. Vahosi pavanopinda vanoti haiwa izvi hazvaifanira kukunetsa izvi, dai maiteera zvakaitwa nevadhara venyu mukadai makatowana anza. Muna Dhanieri muno, regai ndikuudzei vana vaMwari, hatizi tose tisingazive patave mukati menyika ini nepasi rinei. Chatisingatoziva idheti, chatisingatoziva zvimwe zvinoitwa naMwari, but in terms of phase nenguva, Bible riri kutiburitsira pachena kuti we are very much on the very end yehistory yepano pasi. Hatisi kuti vanhu vari panyika panapa zviri kutinetsa vana vaMwari, tiri kunetseka nezvinhu zvine ansa mushoko raMwari. When the real prophets are there, if we all agree that there are false prophets in our midst, why should we agree that they are also true prophets? Vahosi pavanopinda, chinzwai vana vaMwari, ndoda kukuudzai kuti panapa vahosi pavanopinda vanoudza mambo. Zvikanzi ipapo Dhanieri akawiswa pamberi pamambo. Mambo akataura akati kuna Dhanieri, ndiwe uya Dhanieri wavana vaJudha vakatapwa, vakandotapwa nababa vangu here? Ndakanzwa zvako kuti mweya waMwari uri mukati mako, uye kuti chiedza nezivo nenjere kwazvo zvinowanikwa mauri. Zvino vakachenjera idzo n'anga vakawiswa pamberi pangu kuti varave. Ari kupa detail rekuti zvakamira zvakaita sei. Zvikanzi asi ndakanzwa kuti iwe unogona kududzira nokusunungura pfundo. Zvino kana ukagona kurava zvakanyorwa nokundizivisa kududzirwa kwazvo, uchafukidzwa nguo tsvuku nokushongedzwa ngetani wendarama pamutsipa wako, uye uchava mubati wetatu paushe hwangu. Ipapo Dhanieri akapindura akati pamberi pamambo, garai henyu nezvipo zvenyu, ipai henyu mumwe mubayiro wenyu. Kunyange zvakadaro ndicharavira mambo zvakanyorwa nokumuzivisa kududzirwa kwazvo. Imimi mambo, imimi. Verse 18, Mwari wokumusoro-soro akapa baba venyu Nebhukadhinezari ushe noukuru nembiri noumambo. Zvino nokuda kwoukuru hwaakamupa, vanhu vose namarudzi ose nemarimi ose vakadedera nokutya pamberi pake. Aiuraya waaida kuuraya, airaramisa waaida kuraramisa, aikwiridzira waaida kukwiridzira, nokuderedza waaida kuderedza. Asi mwoyo wake wakati wazvikudza, nomweya wake uchizoomeswa, kusvikira achiita manyawi, akabviswa pachigaro chake. Tiri kukuudzai zvakaitika kumashure. Dhanieri akadzingwa pakati pevanhu, ndobva ataura Dhanieri nhoroondo yese. Muchaiverenga kuti verse 22 inoti, asi imi Bheshazari mwanakomana wake hamuna kuzvininipisa nomwoyo wenyu, kunyangwe makanga muchiziva zvose, asi makazvikudza pamberi paIshe. Muchaona vana vaMwari kuti Dhanieri ari kunareta chinhu ichi, kuti imimi mambo imimi hamuna kuzvininipisa pamberi paMwari, but Mwari ndiye akatungamirira baba venyu. Baba, imi zvamakuita izvi hazvina kumboitwa. Tichaona pamberi apa masystems achaita zvisina kumboitwa nemasystems akare, achiita zvinoshamisa. Saka uya kuti nekuda kwekuti imimika hamuna kuzvininipisa imi, ndakukuudzai manje kudurudzirwa kwehope idzi nezvakavanzika nekuverengwa kwestatement yanyorwa pamadziro nekududzirwa kwazvo. Zvikanzi ipapo manje Dhanieri akawiswa pamberi pamambo. Vesi ya 25 inoti, zvino zvakanyorwa ndezvizvi, mene tekero ufasini. Kududzirwa kwechinhu ichi ndikoku, mene Mwari averenga mazuva oushe hwenyu akaugumisa. Umambo hwatopera. NdiDhanieri ane chaunga chakanyarara kuti zii, pati yapera manje. Vanhu vari kutarisa mambo achiudzwa kunzi nhasi penyu papera. Tekere, iwe wayerwa pachiyero ukawanikwa wakareruka. Peresi,
ushe hwako hwakamurwa hwapiwa maMedia nemaPezhia. Ipapo Bherishazari akarayira vakafukidza Dhanieri nguo tsvuku, vakamushongedza ngetani nendarama pamutsipa wake, akaparidza pamusoro pake kuti ave mubati wechitatu paushe hwake. Nousiku uwo mambo Bherishazari muKaradhia akaurawa. Dhariasi muMidhi nemuPezhia akapiwa ushe ana makore anenge 62. 62 years. Muchaona vana vaMwari kuti patiri kuverenga pamusoro penyaya iyi, pari kuitwa pati kunonzi vakomana vemaMidzi nemaPezhenza vakanga vakatokomba guta reBhabhironi. Vanhu magadhi akanwa akasiya magedhi akashama. Vana Dhariasi nana Sairasa ndobva vatora mvura yakanga ifanira kupinda nemuBhabhironi nemunrwizi Euphrates, ndobva vaidhaivheta, ndobva yaenda nekuseri, ndobva vapinda nepakaoma. Muchaona kuti we have this striking prophecy inopiwa naMwari pamusoro paSairasi, uyo ari kunzi akanga asiri muJudha. Terere muna Isaiah chapter 45 inoti, zvanzi naJehovha kumuzodzwa wake kuna Koreshi, ari kunzi Koreshi uyu ndiSairasi, wandakabata ruoko rwake rworudyi kuti ndikunde marudzi avanhu pamberi pake, ndichisunungura zviuno zvamadzimambo, chiya chataverenga muchapter 5, ndimuzarurire misuo pamberi pake, namasuo arege kuzarirwa. Magedhi eBhabhironi musuo aparadzwa Bhabhironi, akasiyiwa akavhuriwa vanhu vamwadoro. Ini ndichaenda pamberi pako iwe Sairasi, ndichienzanisa pasina kuenzana rukova rwuya rwokuvharwa rwuya rwachinjwa rwaDhaivhidhi. Ndichaputsa misuo yendarira, mabrass gates eBhabhironi, nokugura zvipfigo yendarama. Ndichakupa pfuma iri murima noupfume hwakavanzwa panzvimbo dzisingazikamwi, kuti uzive kuti ndini Jehovha Mwari waIsraeri, anokudana nezita rako, nokuda kwaJakobho muranda wangu, nokwaIsraeri musanangurwa wangu. Ndakakudana nezita rako, ndakakutumidza zita rakanaka, kunyange wakanga usingandizive. Ndini Jehovha, hakuna mumwe. Prophecy iri kupiwa more than 100 years Sairasi asati azvarwa. Zvikanzi Sairasi zvinoreva the anointed of God. Saka prophecy pairi kupiwa ichitarisa kumberi kuti Sairasi ndiye aifanira kuzoshanda kudzikinurwa kwevana vaMwari pane imwe nzvimbo. But pane imwe nzvimbo ipi manje? Hatina imwe incident inoshandwa naSairasi inodarika incident yekudzikinurwa, yekupazwa kweBhabhironi. Ende maevents arapo ekuti pachaoma pauchafamba napo pachalevhurika, magedhi achavhurika. Hakuna imwe battle yakawinwa naSairasi inodarika iyi, ine zvinhu zviri so much in common. Saka muchiona kuti soon after the defeat of Babylon, ndonguva imwe chete iyoyo yakanyorwa tsamba yekuti vanhu vanoita rebuild Jerusalem. Meaning to say kuti Babylon then, captivity yavo yaifanira kuburitswa nomumwe munhu anova Sairasi kuti vabude vaende back to Jerusalem. Right? Cyrus the anointed. Jesu achitaura muna Luke chapter 4 verse ya 16, 17 zvichienda zvakadaro kusvika pa8, anoti mweya waMwari wakaiswa pamusoro pangu kuti ndidzikinure the anointed one, ndidzikinure nhapwa dzakatsikirirwa. Cyrus panapa ari kutorwa semuenzaniso kana mufananidzo wekudzikinura kwaJesu achibvisa vanhu pano pasi. Saka tiri kuti isu vana vaMwari, Bhabhironi yakare yakaparara, ikaparadzwa, vanhu vafarisa, vanhu vakadzikinurwa vakaenda back to Jerusalem yerino pasi. But tiri kuti isu Bhabhironi yemuchapter 17, chapter 17 yazvakazarurwa, toenda futi muchapter 18, Bhabhironi iyoyoyo ichaparadzwa, inoda futi an anointed one. But pasati padaro panofana kuita maevents anofana kumecha, panofana kuuya vana Belshaza vanoita zvisina kumboitwa nevakudhara, panofana kuitwa mitemo isina kumboitwa nevakudhara.
Panofanira kubatwa zvitsvene zvaMwari. Panofanira kuva nevatungamiriri vasikazive kuti zvaMwari hazvibatwe. Zvichinge zvadaro tova the modern Babylon yatiinayo nhasi. Pamusoro paizvozvo panofanira kuuya Cyrus achadefeata the modern Babylon. Adefeata pane vanhu vanofanira kubuda from a certain captivity vachienda muJerusalem. Saka tiri kuti isu vana vaMwari panguva inei mukaona zvitsvene zvaMwari zvaakubatwa, the only man ane title wandinoziva pamusoro ane title inoita ikweti kune yaCyrus is Jesus Christ. Babyloni yanhasi nekusangana kwayaita zvinhu, mitemo ichipihwa inopikisana naMwari. We are looking forward to this day when Cyrus, not Cyrus the Mede, the Persian, not Darius the Mede, asi Cyrus wokumusoro kudenga, Jesu Kristu womene, paanosimuka achisimuka nemadzimambo erino pasi apikisana nemutemo wake, when he writes on the walls, we will know that our departure is sure. Vana vaMwari panguva inei zviri kuitika pasi rese izvi zvaakuratidza kuti ruoko rwaakunonyora pamadziro. Asi vakaropafadzwa vanoita saDhaniel. Daniel paanopinda nekududzira hope idzi, kwanzi vakabva vamupfekedza nguo tsvuku. Nguo tsvuku yaiva yamambo. Vamupfekedza nguo tsvuku. Nguva imwe chete achingoti umambo hwenyu hwadividwa between the Medes and the Persians, vakomana ndobva vapinda and they killed everyone in the siege, and Belshazzar ndoma akafira. Vazhinji vanonetseka kuti ko Daniel akazoenda sei mumambo wemaMedes nemaPersians. Vamwe vanyori vanonyora zvandakawirirana nazvo vanoti chakasevha Daniel musiji iyi mupati ndechekuti icho akapfekedzwa nguo tsvuku. So when the captors came in, they looked for a king. Ndobva vabata mambo as a trophy to go and show. Semutemo wehondo wakare. Mambo paakabatwa nekuda kuti anga akapfeka nguo tsvuku, when he went there through God's providence, that's when Daniel ended being mumambo wemaMedes nemaPersians. But regai ndikuudzei kanonakidza pakupedzisira ndeke kuti mukati mebvoringo rese riri kuitika iri, madzimambo achiita musikanzwa, vatendi vafundisi chiita musikanzwa wekupandukira Mwari, tichidzidzisa mitemo isiri iyo yaMwari. Mukati mezvese izvi vanhu vachararama chete, vanhu vachapfekedzwa nguo yeutsvene naKristu, and they will not just come out of this Babylon vorarama, vachapinda muushe kwete hwemaMedes nemaPersians, but muushe hwaMwari wekumusoro kudenga. Vachatonga naKristu kwete nemaMedes nemaPersians. Revelation chapter 20 verse 5, vachatonga naKristu for 1000 years. Mwari atibatsire vana vaMwari. Pari kuitika zvese izvi, regai ndikuudzei vana vaMwari, pari kuitika mapati ese ekufara, don't be found in the wrong party. Mwari vatikomborere, Mwari vatiropafadze. Ngatinamatei. Baba wedu vari kumusoro kudenga, tokutendai nezvishoma zvamatendera kuti tidzidze munyaya iyi. Tokutendai nezvizhinji zvamuchatipa zvakare panguva inotevera. Tibatsirei, tikuraramirei, tisafarise, tirambe tichibata zvinhu zvenyu zvitsvene nenzira yakanaka. Totenda zvose muzita renyu rinogara nekusingaperi. Amen. Usimbi
wakashanduka kuchema, kuna mambo Belishazari, mambo we Babiloni, rufaro rwezuba iro, wakashanduka kuchema, kuna mambo Belishazari, mambo we Babiloni, mambo uya, mambo uya, mambo uya, idika wakafane kuzikuza, Belishazari wafirei, akatora midziyo kuva ku Jerusalema, mutemberi ya Mwari, akanwiramo waini, akatora midziyo kuva ku Jerusalema, mutemberi ya Mwari, akanwiramo waini, mambo uya, mambo uya, mambo uya, idika wakafane kuzikuza, Belishazari wafirei, akawona ruoko ruchinyora madziro, men tekere ufasini, umambo wako wapera, akawona ruoko ruchinyora madziro, men tekere ufasini, umambo wako wapera, mambo uya, mambo uya, mambo uya, idika wakafane kuzikuza, Belishazari wafirei, mambo uya, mambo uya, mambo uya, idika wakafane kuzikuza, Belishazari wafirei. Apo basara pera njia enda kumusha, uva kufa kunopeka kusafa, dijamzi wamponesi apo ajazo uya, iye anondikashira kumusha, dijamzi Jamziwa, apone jazomira naye, Jamziwa, Jamziwa, mazazi mumaoko ake, zofara kwazo uso wake, nekupenya kwemaziso akewo, moyo wangu kumkuza nerudoro nemutsa, anondikachira musha kumsoro, nichamziwa, nichamziwa, jazomira naye, dijamziwa, dijamziwa, nemajazi mumaoko ake,
Jesu auya nawo tichasangana, asi ndichatanga kuona Jesu. Ndichamziwa, hapo nditazomera naye. Ndichamziwa, ndamziwa, rema dzadzi mumaoko ake. Achanditungamira kupinda mazambara, hapo tisingazowi neurombo. Ndichaimba nevese rwioro rekufara, asi ndichatanga kuona Jesu. Ndichamziwa, hapo nditazomera naye. Ndichamziwa, ndoziwa, rema dzadzi